Hello good people, murisei. Right, inzwai. Green Gate Engineering and Construction yazviita zvakare panapa patiri Waterfalls. Tiri Waterfalls ndo patangwa basa riri panapa. Ibasa ratangwa nhasi neGreen Gate Engineering and Construction. So ndakukurudzira kuti kana mune mabasa ekuvaka amuinawo munge muri muno pakuGreen Gate. Why? Because ndo company iri reliable, company yekuvimba nayo pega paunenge uchida kuvaka funga nezveGreen Gate. So zviri panapa zvandoda kungokuradzai, project iyi ndeye client iri ku UK. Client iri panapa ndoda kungovatenda baba namai moyo. Thank you for believing in brand re Saint TV, Uncle Saint, a brand ambassador where Green Gate Engineering and Construction. Thank you for believing in us as Green Gate Engineering and Construction. So nasi day one patauya paroerwa hoko patangwa kutoitwa zvese zvamuri kuona apa, including kudrilla bore remvura kuitira kuti pachange pachavakwa tisange tichitambura mvura. So iye zvino day one pari kucherwa mafoundations zvikafamba zvakanaka. Nhasi manheru pachatodirwa footing. So Green Gate basa kuvanhu. Imimi zvamunongoita chete, don't forget to unofollowa page reGreen Gate Engineering and Construction. Murungu muri sei? Tiri kupara izvo. Riri sei basa? Aiwa ndiroroka basa kuvanhu, basa kuvaridzvaro. Sa unongoziva kuti basa kuvanhu, basa kuvaridzvaro. Alright, tiudzei zveproject iri panapa yamatanga nhasi. Ndekupi uye client iri kupi? Project yatinayo iri kuWaterfalls kuProspect, and client yedu iri kuUK. Alright. Iri kunze kwenyika kuchanda mene kwairi ukoko, but ndo kune client. Alright. So project yatiri kuita panapa it's fix and supply, inonzi start to finish. Alright. Remember kuti patinotaura start to finish, hatisi kungoti tinopenda nekala yatinoda, hatisi kungoti tinoisa chemba yatinoda, hatisi kungoti tinoenda tile ratinoda. Kana achinzi start to finish, tinotokubvunza kuti ichi wachifarira here. Kana usina wachifarira, also ione mukana wekutotudza kuti imba yangu ndiisire ichi. Iri start to finish iyona. Alright. Saka project iri panapa zvamaitanga nhasi yatanga nemari uyezve muri kutasira kuti mungangodhonza kusvika papi? Project iri panapa tirikungoti yatanga ne30,000. Alright. Zvayatanga ne30,000 tikutotarisira kuti tinofanira kutodhonza project zvekusiya yarufa yakutoplasta. Ndo matargets edu atinawo panapa. So tirikungoti first mari yatapuwa necustomer tirikungoirisa kumaterial yese, then the rest ichazouya. Imwe inenge ichizoya mapart payment achaiswa neclient. Tikuti labor boneti ni pfungwa dzananadzo ndedzekuti tikawana material tinokwanisa kurova project chop. Alright. Then customer painoita imwe payment ndo patichazowana kamari kelabor, but after imba yatorufa kana yatoyoma plastering ndo patiri kutarisira kuzorequesta mari yelabor. Right. Kurava muchatombovaka. And then zvekubhadharwa kwenyu mozozviona kumberi. In fact zvekutoti ifix and supply handiri, but zvekutoti titore mari yeclient kuti tibhadharwawo vashandi kana kuti tiwane mari yedu yelabor tikutombosiyana nazvo for the meantime takangobhesa nematerial iri kudiwa panapa. Kureva kuti mari yese the rest iri kubhadharwa neclient iri ngoita straight to the material. Bonenda kwana ndo panofoila vanhu vakawanda vanoita mafix and supply kuti vanotanga kudya mari vasati vapedza basa. Alright. Ane murono. Saka muri kutarisa weeks mangani kuti basa iri? Panapa tikutarisira kuti within 3 weeks tinofanira kunge imba yapa all plate. Tinofanira kunge tatopedza mabrickwork. Tikutarisira in 3 weeks time tinofanira kunge takuroof level. Takutotaura zverufu pamwe kupera kwemwedzi unoita kutokuudzai zvekuti uyaita kuisa rufu. Alright. Tichipedzisa edu murungu. Samuchange muchidocument here basa riri panapa reclient? Panapa sezvamuri kungoona kuti client inenge isipo, but yabhilivha kuti Green Gate inopedza. Pamunototanga kutongoona kuti Green Gate inopedza ndepakutongoona alright kuti paplan pakanyorwa nzi foundation inofanira kudzika 700, but sitazopa ground foundation yedu yazodzika 1.8. Zviri kutoratidza izvo kuti Green Gate pachezvayo inoziva zvainoita. Hatisi kungoti zvataona zviri pabepa ndo zvatirikudisa paground. Tikatoona kuti zviri paground hazisi kuita, tinogona kutodzika more deep, but zvinoreva izvo kuti kureva kuti hazviaffecte mari yenyu yamutineta chajirana seGreen Gate.
tasiyana nevai vekuti anongoneswa kuti ndazowana dombo pasi chindiwedzerai mari. No, kugreen gate hatidaro. Kana ndazowana pasi pane mvura yakawanda chindiwedzerai mari. Kugreen gate kana wangobhadhara mari taagriya, it's an agreement. Hatizorina machanges ekuti tinodzoka chiti chakati chazodai kana kuti simendi yakwira chiwedzerai mari chakati chadai. No, kugreen gate hatidaro. Kana tangoagriya mari yedu. Chero ikatomboita ma20 chakuti zvayaita. Hatina kana simendi chero ikatonzi yako $100 yako $50 hazvichinjise mari yeclient. Ndo patinokurudzira vanhu paya kuti mukapuhwa mari dzemaclient isai mari kumaterial, noti kuchengeta mari. Ini ndapuhwa mari nhasi neclient yambva yangodarikira SM kumaterial, kureva kuti ndatosara handichisina mari. Kana sendi. Mwana munhu akatosangana neni akatondiroba handichisina kana sendi. Yese yapera yaenda kumaterial. Tatobhadhara maconcrete edu mapremix. Pari kuya premix. Remember kuti isati tezvekukanya. Pachatoya premix. Pari kuya premix. Mangwana tiri kutoreceiva premix ende foundation iyi taitanga nhasi iri kupera nhasi. Ende material tatotanga kusupply nhasi kureva kuti the whole week tirongoonza material. Wow. Tirongoonza material. Aiwa, basa kuwani. Basa kuvaridzi varo. Thank you very much, Mr. Green. Ngavasakangana kuti follower ka. Tiri kuda kuti maviews anofanirwa kuita video iri ngaanga ari mafollower edu kana yako man. Amen. Boneti pamwe pacho ndiri kuona kuti video riri kucloka kuma 100k. But ku Green Gate tichingori pasi zviri kufamba sei kona iwa. Follower eka page redu. Tuwane manyukunyuku page re Green Gate. Amen. The more yaunongoviewa video rombva wangofollower. Aiwa, ndofunga vazvinzwa. Green Gate tingoti basa kuvanhu, ndofunga muri kungozvionera Green Gate basa kuwani. For now. Also makaudza kuti ku Green Gate tino document. Patinoita handover yemba, tinoita futi handover revideo. Rezvatachi document. Video zvatachi document. Remember kuti pane tuma video ka pane raango send. Brand ambassador vanoita futi handover. Isusu ku Green Gate tine rimwe video redu ratinoita rinoitwa na photographer wedu ratinoita handover. Ndoza muri kuona kuti pane machine photographer vatoya vane machine yavo mihombe vanotora madrone anotora masite atineti chiita nemakamera mahombe pamuchato. Remember kuti panapa pane pachirohwa zveprofessional. Hatisi kufanirwa kunzisatsitsika kunge customer isina kubhadhara. Asi fanirwa kuita ngezvevanhu vari kutambura kunge vari kudzidzira kunge achiuya nekafoni kari pakona. Customer yatobvunza kuti picture quality ichiko yaitorwa nefoni yakaita sei. Kana iri foni ngaivewo kwayo. Ngaibudewo foni kwayo. But isu tine vakomana vanopedza vanoburitsa picture quality. Chinhu chemunhu chobudawo zvakanaka kunonzi kuvhaliwa mari yecustomer. Ndo zvatinoita ku Green Gate. Also muri kuona kuti panapa pasitorina boho. But isati kune customer no. Isu hatingatengi mvura ye800 ka. Iro boho racho richida 1.6. Sani isusu tikati isu 800 yedu taida kutenga mvura. Toisa apa customer iwedzero 800 taane boho. Isu tikapedza kushandisa boho rakusara riri customer. Remember kuti masola, matengi stand zvese tinazo Green Gate. Andeni. Aiwa, ndofunga vari chiri mumusakasaka chazvinzwira. Thank you very much, boss. Thank you so much. Thank you so much. Manager, much love and God bless you all. Vari kuda cameraman wangu uyu muratidze kamaruva akamuchimudeedza kumafotoshoot muchato yenyu wasomurungundiudza kuti muri kumuda risingu here mimi musingamutori basi. Plus remember kuti cameraman wedu anoita ipart time yaanenge achiita. Ipart time anotoshandawo ku Green Gate. Saka ukamushedza ipart time. Haazokuchaji mazimari ekupenga aya. Ndiwe part time ngomana anongoya otosikokuroera kadhiri komudewo zviri sweet. Ndiwo paakanakira haazonyanyi kugaira masina. Asiyane vamwe vanogaira masina. Aiwa uya haasi kugaira masina ake. Much love and God bless you. It's so funny. Yeah, I just do it for fun.